Peter chinene ndizvo ching'ono chinene NU chinene isabaremba makumbo Peter runzi baba chinene kuti ndoko Peter ana chinene tu baba yese fundi warakagara baba chinene ndo ndimi okay nyaya yenyu yamakasungirwa makamboitsanangurirwa here kwete nyaya yenyu muri kunzi makachinja village kaimi kuzvipa village ramuri kuda zvisiri pamuganho wamambo wekuti village iri nderakati village iri nderakati ende kuvillage yangu kwacho kwamuri kuti ndo kwamuri kwachona ndekwangu futika saka muri kumbozvifambisa sei chokwadi isu takafamba kuti takaita takapinda mamugombe ichokwadiro tiwa tapiwa steni nemugombe tapiwa steni nemugombe tiwa tanogara tanodada ndakanasa kunakanaka mabvazouya minister of lands ndobva yativerengera kanza nzvimbo imuri kugara iri mupurasi ndatisingazivi ndizvo saka takabvumana nazo saka minister of lands ibvanati tati purazi yanga iri yemunhu ibva yanga yatorwa ibva azotaurwa nehurumende hurumende ibva yatora ibva apa kuvanhu isusu yatipa isusu iva tanogara tiripo asi pane zvino izvi takapiwa nzvimbo taakumupegerai tabva tapegerwa maploti ndingofunga mozvi yamambo takapegera maploti munobvumira nazvo here tikati hungu tikaridza mhuru nemanja ndiye anga aripo apa takataurirwa izvo saka mwanga akabva afamba nenzvimbo iyoyo aibva atipa manhambers amo takagara hatina munhu wava vai tikanomupegera apo uri pacho paipo tinokupegera nekuti nzvimbo ayo vanhu vawanda tikakupegerai kuita ma12 acres wamwasha unoshaya pekugara takabva tabvumirana nazo chokwadi tibva tanogara takanodaro minister of lands ibva azouya ibva ativerengera kuti vatine maawadzi tibva tati isusu tiri kumawadzi 19 ndiko tiri zikanzi kuti muri kuwadzi 19 iyi inzvimbo yanga iri yepurasi munoenda uku ngati tinoenda uku sei zikanzi ngekuti mawadzi aya tapedza ndikuerenga ku19 kwakazara endai kuvillage 1 kwamagaya kwazaya yakazara endai kubereka kubende yakazara saka totoita sei tichindori muair izvozvo zikanzi ngatidzike kuseni mei ndobva vatangira pa14 zikanzi hakuna kuzara po saka inimi Jerusalema nzvimbo yeJerusalema chidzika ikoko zvechokwadi atakabvumirana nazo kuti zvinobva kuhurumende hapana kuti tinopikisana nazvo ndiye masimukire takaita changamiri baba pamuri ipapo ndikakutengera hembe nyowani mubva mapfeka munochinja here zvamuri isisu hatina kuti ndikakutengera hembe nyowani bhutsu trauzi bhachi mubva mapfeka handitika zvinochinja here unhu hwenyu hazvichinjika zvamuri kutaura izvo ndezvekwamwanga nini nyika ndeyani ndeyenyu handitika nyika ndeyani ndeyangu izvi zvokuti mapegerwa manzi mako wadhuku makupiwa hazvichinje zvangu inini ndo pamuri kurasika ipapo zvangu inini hazvichinje kana manzi makuenda zvakafanana nepamavhileji panapa mukatarisa village 1 village 2 village 3 village 4 yakanzi yakuenda ku17 kwayo kwatamunesa tamunesa ichi 18 handitika ndo kwawakanzi nedelimitation iri kuitwa ndo kwamakuenda kundovhotera kana zvinhu zvikauya ndo kwamakundotora handitika ndezvekuhurumende handi zvangu bainini asi stiri vanhu vari kungotongwa kupi kwandiri saka imimi kana mamuri village mamugombe monzi maakubatanzwa neSt Mary's hazvinoti makuita zvekuSt Mary's pa muri kuita stiri ndezvekwani nekuti ini muganho wangu uri kuna Mwenje handitika saka stiri muri munzvimbo mani saka mufaniri kuzvitsaura kuti hanzi isisu taakuenda uku isisu taakudai sabhuku wenyu ndimugombe
Zvelenzi ndezvekupi? Ndezvekulenzi. Sabhuku yenyu ndiani? Ndimugombe. Izvo zvehurumende nezvedu mukada kuzvibatanidza tinomutsa hondo. Anditika musafa ainzwai zvandikutaura baba. Musafa mazvisanganidza. Nekuti delimitation kana ichiuya kwatiri vanogrupa vanhu kuti mimi kana takuenda kuma election munovhotera apa. Imimi kana makuenda kuma election munondovhotera apa. Ndo zvamakaudzwa nani naMwanga. Ndosaka makanzwa vari kuti kubende kwazara, kunoku kwazara. Ndobva kwanikwa kune gap. Nekuti kana vari kutaura kuti toda vanhu 5000 tobva taziva kuti maakuvhotera panzvimbo 1. 5000 maakuvhotera panzvimbo 1. 5000 maakuvhotera panzvimbo 1. Ndosaka makaiswa uko, asi hazvisi kuti paground pane zvachinja, hapana. Ndo pane mhosva yenyu ipapo. Mapepa nabasa nawo. Mapepa ndina basa nawo. Mapepa ngeamugombe. Aiwa, ndo zvandiri kutaura. Ndakatopedza kana mataura imimi kuti makaiswa naMugombe. Ini ndida kuti zvinenge zvinotaurwa naMugombe ndo zvamunoteedzera. Izvo zvanaMwanga izvo ndezvekudelimitation zvehurumende zvemavhotsi zvechii kana muripiwa mafertilizer moenda uko. But ziva kuti sabhuku yenyu ndiani? Handipiwi maboundary nini naMwanga. Mwanga ane kwake, inini ndine chii? Ndine kwangu. Nekuti mukada kutora zvaMwanga mukasa pane zvangu ka tinotemana. Musafa mambopikisa zvandiri kutaura. Zvandiri kutaura ndo zvamunofanira kudini? Nekuti inini ndichapesera ndava kuti chibvai munzvimbo mangu mondopiwa naMwanga. Nekuti kana dare kanga riri purazi riri munzvimbo mangu. Muri kuzviziva? Saka muri kurasika papi muwani room? Apo tarasika ngekuti tatifunga kuti mwese muruziva kuti tiri kuenda uko. Aiwa, zvekuenda uko handina basa nazvo. Ndiri kutaura kuti muri anda ani? Tiri anda ini tese tiri anda Mugombe. Saka hondo yatopera. Namusoro ichangamiri. Hondo yatopera. Namusoro imukawa. Ndandida kubvunzawo kuti tisu tegere tiri panapa tiri kunzi tiri uku. Sei taita zvekudumwa mazita? Wamunyu warunza vana kuya. Aiwa, kuna vamwe wasina kutombopuwa masamanisi changamire wakazara. Ibhuku ledu chinzwai. Sei taita kudomwa mazita changamire kunzi ningina. Ende tasai changamire pamusoro emukawa. Mhosva haisitombori yedu imhosva yemasabhuku. Bozina handipiwi samanisi rekunzi uya iwe wakabva wakanditiza. Ini ndakatosvika munzvimbo ndisvagirwa stendi nababa vangu tikaenda kwaKosi. Vandatambirwa naKosi vatabvisa mutete kwaKosi. Ndinoziva kuti Kosi anotongwa kwamuri mimi. Handi tikabva tauya vandapegerwa naKosi vandagara. Kosi achizofa, Maichitepo achizopinda vanhu vese vanga varikubva vandotransferwa vatangoenda kwani? KwaMaIchitepo. Kwemakore esaya saka mutati sabhuku Mugombe angasiri kuziva rekuti vanhu vari. Endai munonditorera transfer letter yekuti makatransfer kuenda kuna Maichitepo ende Maichitepo ndisabhuku. Anditika ukandigirawo nezvinhu izvo zvonde inenge yapera. Asi izvo zvese hai mhosva dzedu inini regai ndikuudzei. Inini regai ndikuudzei. Maichitepo handimuzivisa sabhuku. Regai ndikutaurire chikwadi. Wataura Kosi saunyama akafa. Toda kutogadza umwe sabhuku. Maichitepo handimuziva ri sabhuku. Anditika imi ndimi muri kutorasiswa kuenda kunani? Kuna Maichitepo. Kana kumuti ndisabhuku. Maichitepo hasi sabhuku. Nekuti kana dai nhasi tikada kufona kwa handina kuti nzvimbo yasati agadza sabhuku. Hapana sabhuku baba yapa. Nekuti sabhuku kana aripo anofanira kunge ine chakaita sechechechi. Handitika ndosaka ndiri kuti imimi munotongwa kwaMugombe dzokai kwaMugombe. ZvaMaichitepo siyana nazvo. Maichitepo hasi sabhuku ba. Kubva nhasi zivai. Handiti kubva nhasi kune dzimwe shiri dzakangwara dzinovaka dendere nemudenga yedzimwe shiri. Ndo zvamuri kuita. Imimi naye wamunhu asina kuuya uripo ende manje chiri kuitika ndechekuti muri kuti mimi pana umwe asina kuuya. Regai ndibva ndapindura ndichiti wamuri kuti havana kuuya ivavo vari kuenda kwaMugombe. Wamuri kuti ivo havana kuuya vari kuenda kupi? Imi ndimi musiri kuuya kwani? Manzisa nyaya yangu. Wasina kuuya wese vari kuita zvinhu zvakanaka. Imimi ndimi amuri kurasika. Ndo pane nyaya. Uye sabhuku yenyaya rapo. Handimanzisa pane nyaya. Wasina kuuya vari kuita zvinhu zvavo zvakanaka. Wasina kuuya kana even sabhuku akati tiri kuita macontribution pavillage vari kudini? Vari kubvisa. Imi ndimi rubva mati tiri kuenda uko. Ndosaka masungwa manje. Pamusoro ichangamire. Asi changamire rada kumbobvunzawo kuti sabhuku akatadza kumbodaidzawo here vanhu. Mwangotanga nekuti pane masamini. Saka ndimbodaidzawo kuti awa wanangu yeizvi zvakamira zvakadai. Munoziva kuti chii?
tanga tine umwe mukomana akauya kudare last week ndofunga munomuziva Mukonda handitika Mukonda takamusunga Mukonda kuti agare paari kugara akauya pano kuzokumbira ndikamuti enda kuna Sabhuku Chitambwe asati ashaika Sabhuku Chitambwe tambirai mwana wewe mupei pekudini pekugara wana tsiro magenga kazvati chataura zvazi kuti munhu akafa aona kuti Chitambwe afa akuti mugombe wewe haunditongi dzapasi wewe haunditongi hanzi ndakazvipa ndega stand handitika ndifana tora ndikati wakazvipa stand munyika yani zvamuruza zvitorwana namaizvi unozvipa stand munyika yani akabva mhanya kunyanga vasvika zvikanzishangamira vari kundisunga ini asida kuenda kudare kwanoda kuisa peace order zvikaenda meja street ungapa peace order munyika make iwe ndiwo wakauya kaivi iwe ndiwo wakauya kaivi handiti zvikanzaiwa ini ndiri kwamai Chitepo hechi ndikati zvakanaka ivo ndatuma wakomana ndikati bopa mai Chitepo achauye chii akasaya pano nditoti andovharirwa uku mai Chitepo anoziva mitemo ndobva ona kuti ndakaporonga ndobva mhanya pauya pano ndobva svika vana kuti garapo uri Sabhuku here zvikanzi aina handisi Sabhuku bei handitika zvikanzi handisi Sabhuku bei ndikati iwewe Mukonda ari kuti wakampa pekugara zvikanzi uyo ari papa mubvunze kuti ndakampa pekugara nomba pekugara Mukonda abva asara ari chii asanga ari kuti ndiri kwamai Chitepo zvamuri kutaura izvi akaramba panapa mai Chitepo akati akana inini Mukonda handimuzive handiti muri kuona apa Mukonda angada kundotora peace order yekuda kuitira inini kuti mapurisa angu arege kusvika pamba pake handiti muri kuona saka imimi nyaya yenyu ndeyekuti muri kurasika muchinzenzurwa nemunhu asina direction ndifunga ndakuudzai kuti mai Chitepo hana zvaanokutaura bhaunda rangu rinosvika kuna Mwenje kundo kuno kusvika bhaunda rangu munozviziva saka muri kurasika papi muri kutedzera munhu atisingazivi asi nemusystem yehurumende muri kutedzerei muchisvika zvinzenzura zvinhu zvakadaro izvi pamusoro indipindowo ipapa inini ndakasvika musi wa17 January February uno February watapfuura umushaka baba uri kuona inini ndakarwara Sabhuku ndakarwara izvo ndakarwara nemangwana harizikani mwana wangu hazozivi information masikire ndakaita muno ndakasvikira kwamuri mangwana wapera wanga wasara wega Sabhuku wangozokakawadzana kuti muri wepi muri kwa Chitepo ini ndiri kwa Mugombe mapepa angu aya zvakanaka sezvi waita zvakanaka waya kundiudza ndichaudza mwana wangu kuti wakaudzana neusaudzana handizivi ndakazoti mashure mashubhiri ndandiona pamuepo ndatifunga ndichadaidzwa kuti uya kunoku ziya undiziye kuti tizise mwana ndiro andakamirira handina zvinoitika soko ndezvekudai pane dzimwe nyaya dzekuti dzikaitika Sabhuku dzinogona kumuremera saka Sabhuku ndiye akatouya akati mambo vana vandakamboedza kutaura nawo asi tinenge tisiri kunzwisisanaba vadaidzei muvataurire mamitiro akaita chii akaita nzvimbo ndosaka mona ndakudaidzai kuti ndikuudzei kana ndikazona maakurasika nenda kuchipa mutongo wakasimba because ndakuudzai ndega direct handiti izvi zvakataurwa naMwanga izvi ndezvekuofisi kwawo hazvina kumboshata zvedelimitation izvi hazvina kumboshata ndezvehurumende nzvimbo dzedu dzekuvhotera kana dzekupirwa mafertilizer kana chii asi munofanira kuziva kuti Sabhuku wangu ndekupi bonde chaiye uyu angari muwadi 19 akabviswa kuiswa ku22 nanyahoko handitika kuti siri nzvimbo dzangu dzandiringodini dzandiringotonga maSabhuku angu nevanhu varimo saka pana dambudziko baba Sabhuku iziso ramambo saka Sabhuku makarasika wapapi musina kutaura nevanhu izvo musina kutidaidza takudzoka kwamuri Sabhuku ndakutaura kuti ava fanire zvakaita vanhu ava zvakutaura kuti Mwanga kozi kune vamwe vasina kutoenda vakatoudzwawo futi naMwanga wacho kuti musachinje magariro amakaita sei amakaita ukaita mazuva aitaurwa mapemisi kwaitwa zvekuchinjwa izvozvi ini ndoshanda paDA ndiri security ndanitori gava handiri vakauya vana Marutende Chiromba vari kuuya kuti vanochinjwa vapiwe mapemisi amukutaura vakapindurwa pachena kuti imimika musachinje magariro amakaita musachinje magariro amakaita zivai kwamakatsvaga nzvimbo ndiye Sabhuku yenyu iyeye handitonoronza but isusu kana tava padare munhu anongotsvaga ake nzira dzake dzekuita sei dzekunzvenga nadzo but imi munenge muchinyatsoziva kuti inini nzvimbo ndakatsvagira kwakati ndokwandakatsvagira nzvimbo ndokuna Sabhuku yenyu ikoko saka
zvimwe zvese zvatakungopotera tingotaura tingoita sei toita kungotsvaga hedu kupomera umwe munhu mhosva kuti zvakazodai zvikadai. Zvazvinoita zvamutaura kuti hamunozenge mati konzautauma kuti zvinhu zvakamira zvakadai zvakadai. Zvinhu munoziva zvinhu zvinotonetsa kuti munhu waunenge usingasweri naye waunenge uchinzwa kana zvinenge zvichitaurwa anonetsa kuti ubatane naye kuti unyatso kuti no dai wadai nekuti imi zvamutori papa uyu ndotobvisa nekuti mwana kana uyu mwana asi imi mwana baba muri vanhu vakuru zvokuti imi pamba penyu munhu angasvika iri pamba penyu abva atanga kutokuchinjisai magarei amakaita pamba penyu amatodaira pamatoti ndizvo. Saka ini ndakauya kumusha kwenyu musi wa 17 kuya kumusha kwenyu kuonesa kuti machingiro atakaitwa haasi kundigusaba inini. Saka ndakauya Karazi muchiri kutondera here kuti pane pakambotaurwa kunzi vanhu vakaenda kuJerusarema dzokai, vamwe vakadzoka vachibhadhara huku kuna Samugome vachibhadhara huku. Mashoko aya anongosvika kwamuri here? akasvika ine akabhadhara Vakabhadhara ayenado Ini pamusoro inini hapana chandinomboziva nokuti nguva zhinji ndinenge ndiri kubasa nenga turi pamba mwana wangu zvamunotoziva imimi. Plus inini ndanitori mudima pazvinhu zvese zvamuri kutaura zvapana chanomboziva kana chinongwani. Saka inini pana nditori ngepekutoti sabhuku dai makandidaidza mondiudza kuti mwana wangu zvinhu zvakamira zvakadai zvakadai. Zvinhu zvakadai nekudai nekudai. Handaisamborambaba. Nokuti inini chandiri kutsvaga chinhu chakanaka pandiri kugara. Saka maudzwa zvekuita kamukaura muchipfurira mberi. Ndakabvunza wangu mukauru nasabhuku saka kudzoka kwatiri kutsvaka tichabvisa futi mutete here nekuti baba vedu ndo wanga vatimirira wakatombobvisa mutete kwaMugome. Hapana kumbotaurwa zvemutete. Regai ndipindure ndirini. Hapana kumbotaurwa zvemutete. But kwamunotongwa ndokwamufanira kunga muchidini? Muchienda. Ndo pane nyaya chete. Kwamunotongwa nekuti kana zviro zvokuti wati handisida kutongwa nasabhuku unotosimuka munzvimbo masabhuku iye woenda kwaruda kudini? Kwaruda kutongwa. Nyaya yatoda kugadzirisa apa kana musingandinzwisisi nzvimbo dzedu dzatinotonga dzine mhiko nzvimbo imwe naimwe. Handimunzwisisa. Saka imi tikati muri kutongwa kwaMugombe mukati isisu tiri kugara maMugombe mauda kundotongwa uku achibva matsarukana kudini? Kubva matsarukana kuenda. Handiti but izvozvo machitikadaro machikuchiri kugarisana here. Kuimimi mukati muri kutongwa kwaMugombe munobvei? Matorerwa munda here? Madzingwa pamba here? Saka chinonetsa chiapo. Ndosaka maona ndati musasanganidza shuga nesauti. Tikasanganidza shuga nesauti kamhetu dhirink racho toita kuti tichii. Ndo zvamuri kuita. Asi mandishoka mukauri machitepa akauya achiramba panapa. Isusu taitambira mafertilizer. Zvakutomutsa umwe muromo futi kuti timuendere. Ini pandichitobva panapa mukauri muchandipa futi rimwe samanisi muchandisunga futi. Ndidzoka pana bhozi ndiri kumuendera machitepo ndinotara pamberi penyu mukauri. Wakomana chandipa rimwe samanisi. Ndo ustabhoni watiri kutaura iwo haufaniri kudaro. Aiwa, iwewe chaunofana kuita isisi takutaurira zvekuti udini uite. Izvo zvimwe zvese zvosiyana nazvo. Handiti mukonda munomuziva? Endai mundoona mukonda kana kuti mukandoona kruwe kwadzapasi yanga yakazara panapa. Wachida kumunzwa kuti anoti chii. Mukonda akambotanga kuti ini ndakandowakira uko because tonga yakandowakira uko. Handiti ndimo ndamubvunza ndikati tonga iyi ndiani? Tonga iyi ndimambo. Ndoda kuti kana muzotsanangura muzo mashoko andikutaura. Ndakamuti tonga iyi ndimambo. Ndosaka akandowaka paanoda inzvimbo yake. Hapana ndikwanisa kumurambidza. Ndakamuudza ndikati tonga iyi ndimambo. Hauzvikombei iwewe mpuru zvawanga hako iwewe kuti anze natonga iyi. Tonga iyi ndimambo. Ndopakazoti tututa ari papa. Ndikati alright uri kuti iyo nzvimbo naye maichitepo uya maichitepo akabvaramba. Akati haakana ine anombopa pogara ndimbochiziba. Vakaramba zvishoma. Handimbozviziba ini. Ivo ndati mukonda alright chiritaurira sabhuku wako. Ndopakazanga kuti sabhuku wangu ndimugombe. Handiti muri kuona. Saka zvatinoita ndezvekuti tinenge toda kudzorana kuti nzvimbo muite order. Handisi kuramba kuti kana even maite pakati uyai kunoku kana kudai. Handitika kungwarawo kwake ende wakapusa anoluma. Kuna wakapusa anodini? Anotya. Handitika but is not a registered sabhuku. Kungozvipa nyembe. Uya munhu wandakatoti ndakatombonongedzera kuti aone kuya ndichandiringa. Mamuripo ndiye wandakati kana even chandiringa mukaenda kunyanga ndiye runyorera vanhu matsamba achienda kupi? Wachienda ukada wandotora matsamba kunyanga uko. Akanyora nemachitepa haisi kundotambirwa. Noti machitepa wadini? Hawamuzivi. Asi chandiringa zita rake riri kuko.
mukaona ana mudhara nyakudzi wakasvika pakufa wanyorera vanhu matsamba wachidini nana mudhara agarapo nana mupanga wese wanyorera vanhu matsamba achindotambirwa nekuti wanhonda ndakataura kuti iwe ita izvi iwe ita izvi iwe ita izvi saka ndafara kuti maziva endai mundogara zvakanaka nasabhuku zvinenge zvidiwa nasabhuku endai mundogara pasi mutaurirana naye zvofamba ngatigarisane mune zvakanaka nyika yakasununguka hondo yakapera handitika imimi kana maita dambudziko inini panapa ndine vanhu vanouya panapa changamiri ndauya ndine pandisiri kunzwisisa ndinogara ndomutsanangurira munhu otosimuka kudini semataurira taita panapa saka imimi kana mune zvamusiri kunzwisisa itai kuna sabhuku wenyu sabhuku wenyu zvikamuremera achauyawo kwandiri inini zvikandiremerawo tinongoramba tiri kungokwidza chete kusvika tasvika kupi hapana patinomboti tagumirwa hapana changamire pale kwandiri ndakuwa ndandishumira mhinzo kubva kusauseventinoa iwe ndikuti ndakabvanaona nabosha ngati asabhukuta ndipindura kana kuti akakakangana ukaona vanipinzisa bosha iyoongolaka unoekita wationgosinaona vandibvunza inondishei ndinga ndiri mwana wako ndika ndiri mubhuku mako ndiri mwana wako ari kunzi webhesta uyu ndiani ndiri mukau kuridzoka zvipa nzvimbo aiwa akusingozvipa nzvimbo iyo mukau ndo zvatachitora takaenda kwakosi tichienda kwakosi bva tazongopa bvataenda kwamachitema kwakosi takatobvisa mutete takatobvisa mutete mungazvipe peugara here mukau 10 years munhu akazvipa peugara baba wedu ndo wanga watoripa awarapa ndo wanotaura ndo watakaenda navo zvakanaka ini kazhinji vanhu tikataura tichinzwisisana zvinenge zvakangonaka nokuti ndo zvatinoda kunzwisisana chako ndokwatodini ndokwatoda mhosva ingaparwa asi ngatinzwisisanei kana tiri kudini tiri kutaura bcause tiri wagarisana tikaridza mhiri panapa ndionotanga kuuya saka zvinenge zvakanaka kuti tigare zvakadini zvakanaka ngatipedze dare redu changamira achibvunzo mainpost ndingadati kutambira kuneoneka ayo ndoda kuti munzwisise ndati munabata mazvi ndoda kuti mubate mazvi inzwai zvandoda kutaurirai hurumende iri kugurupa wanhu mapoinzi ekuvhotera zvakafanana nekuti ndoti mimi 1 2 3 4 endai munovhotera panyajezi 1 2 3 4 endai munovhotera pasendinoma asi muri kubva nzvimbo imwe chete handiti muri kuona saka hurumende ichakaita nchekuti yakafamba ichibatanidza nhamba nekuti election zvainoita ndezvakuti mukateerera election unogona kunzwa pachinzi panyajezi ZANU-PF yahwina vanhu 2000 MDC yahwina vanhu 1000 handitika asi kuna mwasina kuenda kundovhota tikabatanidza 2000 ne1000 ne3000 asi vanhu vanenge varosvika 4000 zvoreva kuti 1000 havana kudini havana kundovhota saka kwenyu imimi ndosaka makanzwa kuti kuward 19 hamuchauyi kwazara mubva manzi kuvillage 1 hamuchaendi kwazara mubva manzi kubenda hamuchaendi kwazara kuchibva kwati St. Mary's ndokusati kwazara vamaendeswa ikoko inyaya yekuti musi wekundovhota unondovhotera St. Mary's mafetilaiza enyu akauya unotambirira St. Mary's hamutambiriri kwamugombe ba nokuti kwamugombe ndokwakanzi kwakadini kwakazara handitika asi munotongwa kwani makanzwisisa mafetilaiza akanzi kuSt. Mary's manyai nokuti kwati kwamugombe munosvika muchinzi bhai pano manje achabuda here mukau anobuda achabudika mukau rubodza kunzi mbaka makaenda kwamugombe kunopiwa ikoko aiwa anobuda imimi mese mamakagara apa